varwere vanopona, zvirema zvinofamba, ribatswe neutsvene, zita renyu ngarikudzwe Baba, zita renyu ipo panyika, Ishe ngaribatswe, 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 Baba, zita renyu, zita renyu ipo panyika ino, Jesu ngaribatswe, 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 Jesu ngaribatswe, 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 mangwanani ano ngaribatswe, ngaribatswe, neutsvene, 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 neutsvene ngaribatswe, etsalavakasana, neutsvene wenyu Mwari ngaribatswe, Jesu, Jesu ngaribatswe, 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 ngaribatswe neutsvene, ngaribatswe neutsvene, utsvene wenyu Mwari wenyasha, tinokuremekedzai Mwari, tinokuvongai Jesu, ngaribatswe neutsvene, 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 makanaka Jesu, ngaribatswe neutsvene, etsalabasa riatelelele voshima, Jesu. Chakamira kudaro, Sami kanjalo mukana wangu panguva yemasikati ano ithuba lami emini namuhla ndishedze mushumiri weshoko ngibize umtshumayeli welizwi mama vedu mayehovhasiya Ruzvidzo, umama wethu overseer ngati Ruzvidzo vauchirire vachiuya, simtshayela izandla ebuya ngati vachivaidzira zvakanaka, ngati uchirei vachiuya. Ngaribatswe, Jesu. Jesu ngaribatswe, neutsvene, neutsvene, Ishe ngaribatswe, Ndoda kutenda Mwari panguva ino
Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngalesi sikhathi tingatora hedu nzvimbo dzedu singathatha izihlalo zethu. panguva yemasikati ano. Regai ndipo kukudza kwangu kuna mama purezidende ndare ravo. Yekela ngaleli mini nginikeze inhlonipho yami kumama upresident ledale lakhe. Mwari vakuitirei zvakanaka nokutipawo mukana wokumira Akwenzele kahle uNkulunkulu ngokunika ithuba lokuchumayela. regaiwo zvakare nditende mama Ngibonge njalo mama Chivenge, umama uChivenge, mai chairman wedu kunyange vana baba vasipo, umama uchairman layibo babengekho. asi tinonzwa kufara kuti Mwari vari pakati pedu. Ngiyathokoza ukubana uNkulunkulu phakathi na kwethu. Regaiwo ndifarire vana mama ovasiya vakagara vari kuteererawo Thokozelelo mama overseer abahleziyo belalele. ndinokufarira muzita raJesu. Haleluya. Ngiyalithokozela ngegama lika Jesu. Ana mai ovasiya musazodaro. Ndati Lingenzi njalo mankazana nthe ngiyalithokozelela. Haleluya. Amen. Ndokufarira zvakare mama wangu mama Madzire. Ngithanda ukuthokozelela umama wami umama Na Madzire. mama mrefu Mwari vakuitirei Lo mama zvakanaka. umlefu uNkulunkulu alenzele Mama kahle. pakaidzwa Mwari vakuitirei zvakanaka. uNkulunkulu alenzele kahle. Ndoda kufara nokuti shumba yakwaJudha iri pano. Thanda ukuthokoza ngoba ingadlagadla Hatina ilapha. kubva kwatakabva kuuya pano kuuya kuzotamba. Asizanga lapha ukuzodlala. Chandinotenda ndechekuti ikaomba pane zvinoitika pano Ukubana pano. uyeza lapha kukhona Muzita okwenzakalayo. raJesu ngatimbofarirai Mwari wamasimba ose. Simthokozelele Iye uNkulunkulu. akatipa nyasha dzekuuya pagotepa. Yena osinikeza Iye ukuza akatipa ukuza nyasha etendeni. dzekusunga mabhegi tichiuya Yena pano. osinikeza ukuza Hakuda kusuka kumbotarisa amabhandi kuti sisiza zvikoro zviri lapha. kuvhurwa next week. Awuzange ukhangele ukuthi Kwati isikolo makati sivula ndakuenda ngedwisi. kunoshumira Mwari. Wathi ngiya kuyachumayela uNkulunkulu. Ngafarirwa muzita raJesu. Haleluya. Mathokozelelwe ngegama lika Tiri Jesu. mukufara ndoda kufarirawo provinsi yandinobva. Thanda ukuthokozelela Pamwe iprofesi chete nana engisuka kiyo. mufundisi wayo. Ndawonye labomfundisi Provinsi bayo. yaMashonaland West. Iprofesi Tinenge yaMashonaland tingotaura West. zvashumba yakwaJudha ikoko. Sikhuluma indaba Mwari vakuitira engadlanga khona zvakanaka. ngayo. Haleluya. uNkulunkulu Tiri alenzele pakati kahle. ipapo pane sangano rinondiitirawo zvakanaka rinonzi MRC. Kukhona ibandla elingenzela kahle. Afarirwa muzita raJesu. Lapho sisuka Haleluya. khona thokozelwani ngogama Ndode lika kuti Jesu. tisingapedze nguwa. Singaqedi isikhathi. Handisini ndapedza nguwa nayi. Ayisime ngisiqedileyo. Ndoda kufara nokuti zvinombosiitika handina kana pressure nazvo. Angiyakwazi ukuthi kuyenzakala kodwa Asi ngilandaba kanopiwa lakho. mkana kushandise nguwa yakafanira. Kodwa uNkulunkulu usiphile isikhathi sokusebenza ngesikhathi Ndoda esifanele. kuti tivhure maBhayibheli edu panguwa yemasikati anaya. Sivule amabhayibhili ethu ekumini. Ndoda kuti muverenge ativerengere kuna Matthew. Sibalelwe Kune chimuti chekuverengesa here kana kuti ndichochi? Mukasavapawo chawo ndinombopota ndichitaura taura. Vanhu vanosiyana. abantu bachiyene. Ndoda kuti mama muverenge. Ngifuna umama bale Muverenge vhesi ya2. ubala ivesi ka2. Nenjikudzai uchiverenga. Ngizabe ngikutshela Zvizhinji ndichaparaphrase nekuda kwenguva yedu. abanye okunye ngizayeqa ngendaba yesikhathi. Verenga vhesi ya2, vhesi ya5, vhesi ya6, Amavesi aqandwayo. vhesi ya8. Ndichaverenga shoko raMwari Matthew 24 verse 2 verse 5 verse 6 verse 8. Verse 2 akapindura akati kwavari, munoona zvinhu izvi zvose here? Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hakungaregwi ibwe pamusoro pebwe risingazowisirwi pasi. Matthew 25 vhesi ya2. Matthew 25 verse 2. Vashanu vavo akanga ari mapenzi, vashanu vakanga vakachenjera. Verse 5. Zvino chikomba chakati chichinonoka, vakakotsira vose vakavata. Pakati pousiku
wakanzwa mheremhere, chikomba chouya, budai muchichingamidzei. Verse 8. Mapenzi akati kuna vakachenjera, tipeiwo mamwe mafuta enyu, nokuti mwenje yedu yodzima. 13. Verse 13. Naizvozvo rindai, nokuti hamuzivi zuva kana nguva. Ndiverengerewo kuna Jeremiah chapter 31 verse 22. Siye kuJeremiah chapter 21 verse 22. Jeremiah 31 verse 22. Jeremiah chapter 31 verse 22. Ucharamba uchifambiromo kusvikira riniko, iwe mukunda wokudzokera shure? Nokuti Jehovha wakasika chinhu chitsva panyika, chokuti mukadzi uchabundikira murume. Verse 23. Zvanzi naJehovha wehondo, Mwari waIsraeri, wachataurazve shoko iri munyika yaJudha nomumumaguta ayo, kana ndichidzosazve kutapwa kwavo, vachiti, Jehovha ngaakuropafadze, iwe ugaro hwokururama, iwe gomo routsvene. Topedzisirwa naLuke chapter 16 verse 16. Sigqibe ngoLuke chapter 16 verse 16. Luke chapter 16 verse 16. Murayiro navaprofita zvakanga zviripo kusvikira kuna Johani. Kubva panguva iyo ushe hwaMwari hunoparidzwa, mumwe nomumwe unopinda mahuri nesimba. Hallelujah. Ndoda kutenda Mwari nokuda kwemuverengi. Ngiyabonga ngenxa yosibaleleyo. Ndotendawo zvakare nevari kuzointerpreta. Ngibonga lozangi-interpretela. Chakanakira kusaziva language ndechekuti kunyange wakakunyeberai handinei nazvo. Okuhle ukuthi la ilo bengalicambela amanga ngilani lakho. Kudzokorora kunge wanzwa kuti atadza kuti zvokuti. Okuphinda ukuthi uyabungazwanga ukuthi kuthiweni. Saka pachandibatsira kuti time yangu handisi kuzoti aiwa. Uzanceda esikhathini sami ngoba ngisoze ngithi hatshi. Muzita raJesu, haleluya. Ngegama likaJesu. Takapiwa thimu pano. Sanikeza indikimba lapha. Tichizopiwa isusu yekumadzimai andinoda kuti tifambe nayo. Sayinikezwa njalo yabomama ukubana sihambe ngayo. Inotaura inoti, ethi yona, will you be ready when the bridegroom comes? uzabe usulungiselele na umyeni nxa esiza? Muchange makaita sei, muchange makagadzirira here pachauya chikomba? Uzabe usulungiselele na nxa umyeni esiza? Chandinodziwa ndechekuti kana wakamirira kuti chimwe chinhu chiitike, Ngengikwaziyo ukuthi umelele nxa enye into ukuthi yenzakale. ingave exam chaiyo, Iyaba yinje, ungave nhau dzepamuviri idzi, kungaba zindaba zokuzithwala. unotoprepare nokuda kwekuti unoziva kuti pane zvichada kuzoitwa kumberi. Uyalungiselela ngoba kukhona okuzenzakala phambili. Kana wakazvitakura, Nxa uzithwele unototanga preparation, watonzwa kuti watozvitakura. uyaqalisa ukwenza i-preparation ususazi ukuthi Preparation usuzithwele. haizotengwa musi wekuenda kulebha. I-preparation ayithengwa ngelanga Zvino lokubeletha. isu tauya pagotekwa pano pamusangano uno, Sizile kulumhlangano. tauya kuzoprepare kuti kana achizoonekwa, Sibuye ukuzolungiselela ukuthi nxa tionekwa esiza takafanana naye. sitholakale sifana Muzita laye. raJesu, haleluya. Egama likaJesu. Ndinofarira poverengwa kuna John chapter 16 verse 16. Ngiyabathokozelela obale kuJohn 16 Inotaura verse inoti 16. umambo hwekudenga Uthi ubukhosi bezulu unotoita zvekupambwa nechisimba. uyabanjwa ngamandla. Ukaverenga rechirungu rinotaura rinoti, Elesingisi from lithi the days of John the Baptist until now, ngelanga lokuqala likaJohn the uBaptist kingdom of namhlanje God
we suffered violence. ubukhosi bezulu But only babanzima the violent shall take it by force. njalo sizakuthatha ngamandla Ndoda kuti munzwise pamusoro pemashoko maviri. ngifuna ulizwisise emazwini amabili Rekuti violence. elokuthi ngobudlwa Nekuti violent. lokuthi violent Tiri kuti isusu kubva pamazuva aJohani Mubhabhatizi. kuthini ngemalanga kaJohane Kune uMbhaptizi zvanga zviriko zvanga zviri violence. kukhona Zvoreva kuti okwakunguludlwa kwanga kuine uipi hwemhando yepamusoro. kwakulobubi obephezulu Asi Johani anonopinda pakati. kodwa uJohane uyangena Ndokutanga phakathi kuparidza ivhangeri pakati pevanhu vazere neuipi. waqalisa ukuchumayela ilizwi phakathi nabantu Ukazotaura wedira abangcwelileyo kuti violent. wasengena ngobudlwangudlwangu ngamandla Rekutanga it's violence. elokuqala lithi violence Randiri kutaura nezvaro it's violent. elokukhuluma ngalo lithi Kana violent taakutaura pamusoro peviolent. nxa sikhuluma phezu kwe-violent Tiri kutaura pamusoro pechisimba. sikhuluma phezu kwamandla Pane masituations anoda kuzhangandira mberi kwomunhu akanditarisa. njengomuntu Asi ongikhangeleyo chandinoziva pamberi paMwari. engikwaziyo phambi Kuti the kaNkulunkulu violent today shall take the kingdom by force. ukuthi violent sizayithatha Mweya ngamandla uchikudza kuti ndakuda kurara. umoya uyangizwa ukuthi sengifuna Bati ukubulala mweya waMwari unokudza kuti handiyo nzvimbo yokurarira. uthi ayisiyo indawo Nekuti yokubulalela ndauya kuzopamba umambo nechisimba. ngoba ngizile uzothatha Kandi vachaupamba vachaenda vakunakirwa iwe. ngesezulwini usukholisa wena Inonzi by fire, by ginya, by force, by by fire thunder. by ginya by thunder Umambo hausinyoreka uyu. ubukhosi Ndoda kuti abulula umbodzi ari pedyo newe. tshelo seduze Kuti lawe nhasi tiri kuzotora by fire, ukuthi namhlanje sizathatha by by fire thunder, by thunder by force. by force Asingade. engafunefuna Nekuti ada kumbobvira ada. ngoba kazange afune Bati vele tiri kudeclare masikati kodwa ano. siyadeclare emini Kuti uchatotorwa nechisimba nemunhu akanditarira. ukuthi uzathatha ngamandla ngumuntu ongikhangeleyo Haleluya, haleluya, haleluya. amen Ndozochinzi umambo hwekudenga hwacho manje twa ubukhosi bezulu hwafananidzwa nevasikana vane gumi. wafananiswa lamankazana alichumi amantombi alichumi Vashanu vanga vakachenjera. abahlanu babehlakaniphile Unodziva kwaudzwa munhu kuti wakapusa hazvimuitiri. ukuthi umuntu nxa But ibhaibheri riri kuti eyizithuthu vanga vakapusa. kuthiwa babeyizithutha Saka kuna vanamai vakapusa vari pano naye. kulabo mama abayizithutha But abalapha by fire, by ginya, by force. kodwa ngiyafaya ginya force Mwari vari kuzotipa nyasha dzokubatidza mwenje yedu. ukuthi uNkulunkulu asinikeze Muzita izibane raJesu, zethu haleluya. Muzita raJesu, haleluya. amen Unoona Uyabona. vashanu ava. Ava vashanu ava. abahlanu laba Vanga vakangwara ava. ababehlakaniphile Ukozi ukatarisa bhaibheri rinotaura rinoti. ngoba ibhayibhili lithi Jesu aiwanzotaura nemaparables. uJesu ujayele ukukhuluma Kuti zvichida vanhu ngama-parables vangabate. engxenye abantu bengakubamba Nokuti pane chikonzero chaakaitira izvozvo nekuda kwezvaakambotaura kumashure. ngoba kukhona oyabe kukhuluma But anga emuva kuchitaura nemaparables. kodwa lapho esekhuluma Zvaba ngama-parables zazvika umambo unofananidzwa nevasikana vane gumi. kwathiwa ubukhosi ufananisa lamantombazana Kana alichumi tichitaura pamusikana pamusoro pemavhejini ava vari kutaurwa ava. nxa ngikhuluma ngalawo mantombazana Ndiyo kereke yakanditarisa. yili bandla elingikhangeleyo Zvoreva kuti mukereke mune vamwe vakangwarirawo. kukhona abahlakaniphileyo Iyo ichechi yaJesu kune vamwe vakadzimawo. kukhona abanye abayizithutha njalo Haleluya, haleluya. amen Munoziva pakati pawakangwara ngathokoza ukazonzi wakapusa hazvibudi. kungathiwa uhlakaniphile kungathiwa ulisithutha uphume Kana mwana wechikoro chaiye hade kuudzwa unzi uri dofo. ivini umntwana wesikolo kafuna ukutshela Kunyangwe achikhomera usiwula nezita roumwe ari panext pake. layilobe sehluleka kulalo next But pane dollar chinhu chandinoda kuti nditaure nezvacho panguva ino iyi. kule nto efuna ukubana sikhulume ngakho namhlanje Ukatarirawo zvakare kunonzi vakanzi vasikana ava ava
kwathiwa amankazana lawa vanga vakamirira kuti chikomba chidzoke. babemelele ukuthi abuye Tikatarira umyeni. pamusoro pechikomba tiri kutaura pamusoro pajesu kristu. Nxa sikhuluma phezu komyeni sikhuluma Vari ngoJesu kudzoka Kristu. pechipiri kuzouya kumukadzi wake. Ebuya kwesibili ezothatha Mukadzi umfazi wake ariyo wakhe. chechi yakanditarira masikati ano. Umfazi wakhe lilibandla elingikhangeleyo. Better be prepared nokuti chikomba chako chiri kuuya. Lungiselela ngoba uyeza umyeni. Chikomba achidi vanhu vanoita zveudhabhodhabho. Ijaha alifuna benza izinto ezidouble. Ini ndandisingazvizivi kuti kune mamwe madzimai. Mina bengazi ukuthi kulamanye amakhosikazi. Amene wedhi racho riri proper here. Angazi kumbe li-right libala langikhona. Regai ndirirerutse. Mana ngilifake nje libe lula. Vanoti vakaroorwa. Bathi beyendile. Vanoita ine extra affair. Baba le-extra affair. Vonoti pakuzono seva payaya. Ukuthi bazochiya lona Vachida kuseva zita rechikomba. befuna ukuseva igama lejaha Unoona pakanyorwa leseceleni. kunzi juice card pamwe pacho. Uyabona kubhalwe ukuthi juice card. Vamwe vacho ndo vanonyora munoziva. Abanye babhala bathi Vanonyora kuti society. abanye bathi society. Kuita kunge vari kuita mukando iyo iri mhando yemaboyfriends avanayo. Bayenza umdlalo Tinayo chechi iri pano ine maboyfriends. boyfriend silaba abayenza ama Vamwe boyfriend. vakatokwidzwa mabhazi nemari dzemaboyfriends. Abanye bagadiswa amabhasi imali Vatireka ndikudze panguva zama yamasikati ano. Yekela ngutshele ngaleli mini Kana lekuseni. chikomba chako uya hachisi kuda vanhu vakadaro. Inxa umyeni esesiza kafuna abanjalo. Hanzi nomumwe ukaparidza zvokudai vanhu havazvifarire ini ndozvandofarira. Kuthiwa omunye ungachumayela okunje abantu abakuthokozeleyo. Ndonyatsokunzwa kuti haiwa riri kufamba. Mina ngizwa ukubana hayi ngiyahamba. Ukaona maherere nemahareruya inhema Ngizwa izvozvi. amahaleluya hemeni Vanamai nyabantu. vanotsikisa ivavava. Omama bona laba. Haleluya, haleluya. Amen. Zvino kuri kunzi chikomba chiri kuuya. Twa uyeza umyeni. Pachiri kuuya chiri kuda kuona unoziva hanzi vanga vaine mwenje yavo. Kuthiwa babe lezibane zabo. Kumusha kwedu kuna vanhu vanocreata. Kunabantu abacreatayo. Pane chimwe chinhu chakagadzirwa kumusha kwedu. Kule enye into yalingisa kithi ekhaya. Verudzi rwangu vanochiziva kuti chinonzi ichi chilambiso. Abanye usendo lwami bayakwazi ongani kulilayithi. Chewaiti chifongofongo. Okwakuthiwa isifongofongo. Vaitora gaba. Babethatha igabha voribora so. alibhoboze. Ndokutora chimwe chinhu chaiswa pamusoro. Athatha okunye kuyinto kufaka phezulu. Chonogadzikira so. Kufakwe so. Nechepasi vanoisa kalaiti kawanoisa ipapo. Khona lapho phakathi bafaka Wobva okuyintambo. vaisa kahenduru kokufambisa. Wafaka okuyihengi Kana lokubambisa. wakufamba unenge wakabata kafongofongo kako Nxa kachibaka moto. esehamba uyabe sekubambile Kana okuyinto ukanzi uri kwakhona. kuenda kuauti wakabata kafongofongo kako kaine Ehambe moto. kubambile ukuthi kule Kuti mlilo. chaizoitwa nekanhu aka. Okwakusenziwa intoni. Kaifarira chinonzi iriyo ratinoti achaifarira zvimwe zvimafuta zvemhando yaifarira parafini. Yayithokozelela iparafina Zvaita ingathathe parafini manje yaichoka. iparafina manje Ukarara usiku hwose wakabatidza kafongofongo. ungalala ulayithile lelo layithi. Unomuka mhuno dzadze black. Uyavuka amakhala Kune vamwe seyi-black. vatendi vakanditarira vari muno. Bakhona amanye amakholwa lapha Vane mafuta emhando yemuchifongofongo. abalamafutha eparafina Yekuti kunyangwe navo vari kuchokwa nezvavari kuita right ukuthi nabo now. Manje bahitshwa. wako unofana kuva uri pure menoso. Uchinuhwirirawo soka. Unuwelela kanje. Time zvimafongofongo yakapfuura. Isikhathi salelo layithi sedlula. Kereke muri kundinzwa here. Haleluya, haleluya. Uyangizwa yini chechi? Mwenje wako ngaubakiwe. Isibane sakho kasibe sikhanye. Munoziva Uyazi pezvainzi vashanu vanga vakangwara. kuthiwa abahlanu babehlakaniphile. Vakaenda neextra tumafuta. Bahamba le-extra Bati vamwe amafutha. vakangozadza imomo chete. Abanye bagcwalisa Nokuti okuyi-1. batidza mabani avo usiku hwese. Balayithe izibane zabo ebusuku bonke. Chikomba chakati nonokei time chaifanira kusvika. Kuthiwa waphuza Nekuti lumyeni. pachijudha
ngoba kwesijudeni vaienda kuzonotora mudzimai wake murume wayesiyathatha umkhosikazi wakhe indoda kwatonhorera usiku sokuqandelela bati time iri ebusuku kutaurwa nebhaibheri isikhathi esikhulunywa yanga libhayibhili yanyanyisa kupfurikidza yayisidlulile ndopa isikhathi vakafunga kuti chikomba zvavharana hachichauyi bacabanga ukuthi hayi kasabuyi asi hapana chinhu chakaoma sekuti mukomana wako anoti ndiri kuya kuzokuroora zuva rakati awukho kubuhlungu ukuthi ijaha likathi ngiyabuya ngizokuthatha mune vana namhlanje munondipupurira mukwasha akanzi ari kuuya umkhwenyane ngathi uyabuya hanzi mukwasha umwe akanzi ari kuuya kuzofona foni yake inoti reachable kuti wothi izabuya ukufona kwabili kathepha angatokanzura atowana mumwe wayesekhanselile sebona omunye kwakazofonerwa zikanzi dheti iroro ndakatonhorora mumwe wathi date lelo ngayathatha omunye bati kana chikomba chedu jesu takati chiri kudzoka nxa wathi uyesu ujesu hazvisiri zvenhema chikomba chiri kutodzoka chete asikho kwamanga uyabuya kuphela tauya kuzogadzirira muzita rajesu haleluya egama likajesu amen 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 izvi zvimafuta zvanga zviri mulambi yawo izvi amafutha la ayeselayithini leli nokuti iyo lambi yacho chaiyo yairipresenta righteousness utsvene ngoba kwakulitshengisela ubungcwele zvino iyi oiri yomukati iyi leyi oyili leyi ndo yatingafananidza nefaith yomwe munhu akanditarira yiye singayifananisa ndo lefaith yomuntu yatinofananidza onkhangeleyo nepurity yomwe munhu akanditarira yiye singayifananisa lo muntu ndo onkhangeleyo yatinofananidza nededication yomwe munhu pachinamato chake nededication yomunye umuntu paunenge esikristu uchipa sakhe giving uchinamata nxa uchifambira varwere giving uhambela abagulayo uri kuwedzera oili ioili iyoyo i-oyili leyo mafuta amafutha tinokerekeya nhasi yakamisa oili kare manje ibandla lanamhlanje lamisa i-oyili kudala vanongoti solongo kunamata bathi as long sikhuleka bati mwari ngawatiwanire nyasha kodwa akasitholele umusi uNkulunkulu ukatarisa vasikana 5 waitaurwa wakachenjerava kwathwala abahlakaniphileyo ndo vakagamuchira zvokwadi yibo abayemukela iqiniso ndokugamuchira mweya mutsvene ndokupinda mukati mavo bayemukela umoya wengcwele bangena kiwo ndokuti mwari ndo mutungamiriri wavo mukati maupenyu bathi uNkulunkulu yumkhunketheli wabempilweni vanhu ivavava bona labo they cannot be deceived chirungu kachi vanyarara vazvinzwa haleluya amen havana hakuna mumwe munhu anowanyingira akulo bakhohlisayo haleluya haleluya amen munoziva uliyazi vashanu wochiti abahlanu naimi chikomba pachakawe nxa esiza umnyeni chitipaiwo mafuta enyu imi vashanu imimi sicela nini lathi amafutha enu havana kuziva kuti abayazanga ukuthi kana iri nhau yeutsvene nxa uyindaba kana yobungcwele iri nhau yemafuta ari mukati nxa ngabe indaba yamafutha haukwanise phakathi kushiya nemunhu glori yako ungaza kushiye lo muntu glori yakho ndopaunoonoti makarara panhoo muri vaviri ngoyikho wabona ukuthi baphila bebabili zveusiku zvinonzi zvivanda zvinogona kurova ari panext pako okwobusuku kungatshaya nekuti anenge asina chirimo mukati make ngoba kukhona okukhona kuyena utsvene haushewe ubungcwele asi kabusheyo unotoshandirwa kodwa buyasetshenzelwa ndinogoreresa phupu rakati takakombwa naro iri umnyaka wobufakazi shoko roti esikhangelane lawo ngatifisei zvose zvinotinamatira asikhipheni konke totimanya okusinamatelayo mutange yekunamata takatarira kuna jesu sikhangele ukukhuleka muvambira sikhangele mukwanisi kujesu wokutenda kwedu umqali lo mphelelisi wokukholwa kwethu haleluya haleluya amen tinombozadza seiko mafuta edu naye vanhu vamwari singawagcwalisa njani amafutha ethu bantu bakaNkulunkulu Cornelius wobva hanzi munamato yako nezvipo zvasvika kuna baba uCornelius uthi umkhuleko yakho mabasa nezipho zakho akanaka anoita zifelayo kuti oili yako yikho kwenza ukuthi i-oyili yakho mabasa akanaka anoita kuti urambe uchingoita refill lambi rako imisebenzi emihle oili yenza yako ukuthi haifane refill kuti uri kuita refill i-oyili ayipheli ngoba wenza i-refill muzita rajesu amen egama likajesu kutaurwa nhau yekuti kusaprepare indaba yokuthi ungalungiseleli because nhau yatakapiwa panapa it's all about preparedness indaba ekhona lapha ayisiyo yokubana asi ulungiselele kune vamwe vachiri kuita nharo nazvo kulabanye abasasayenza inkani zvemubhaibheri zvakasiyana nezvatinoita isusu ka okwebhayibhili kuchiyene lasikwenzayo mukatarisa munyika munomu anoenda kumurume ndimukadzi anotoita zvokuenda ani munoziva kuti kudhara vaimuka vavepo
awungakhangela emhlabeni bakhona abavuka bekhona kana nanhasi kune vamwe vanodaro lanamhlanje basesekhona unomuka washaya mwana wako ukuthi uyahamba abashiya umnyeni wakhe unozomunzwa waburikira kumba kwamwe munhu uyamuzwa sesemkwenyini wozonzwa makupiwa tuma $20 tsvagirai kuno uthi dingani $20 dingelani mubvunzo wangu woti kana imi muchizouti ariko mazoti tisei titi tsvagirai kuno lina nxa belikwazi ukuthi ungapha liyenzeleni ukuthi simdinge khona ngapha ilanguage handiti ilanguage asi apa chikomba ndo chaitoita kuuya kodwa lapha wenza okokubuya kwete kuita zvekuenda asi chinotoita zvekuuya kodwa wenza okokubuya hatshi ukuhamba khona ndauya kuzochimirira panguva ino muzita rajesu haleluya amen munoona zvazvinoita labona okwenzakalayo ndanga ndine nhau endada kutaura ye7 ways to prepare for Jesus return kule ndaba engayikhulumayo yokubana silungiselele ukubuya kukajesu but ndichangoita zvekuparaphrasa because time yacho haichabuda zvakanaka ngizayenza ngiseqa uba isikhathi but ndoda kuti munyore kuti point number 1 ipoint number 1 7 ways to prepare for Jesus' return indlela zokulungiselela ukubuya kwajesu kuza ndakafara because pane vamwe mbuya vakakwira panapa kulo munye ugogo wabuya lapha vakataura mamemory verse echirungu wakhuluma imemory verse yesilungu amai vangu vari kumakore anosvika kuma93 umama amule 93 years she is still sound lokhu esazwakala havafambi nemudonzvo vanozvifambira uyazihambela uqinile but vaitaura karungu vachitokokurawo wayekhuluma isikhiwa la yekhula but vaizotadza mashoko acho kuti chinonyatso kunzi chii wayesehluleka amazwi ukuthi athini ndichiri kurangarira vane wedhira vaitaura zvezvonorariswa zvezvi manight gown handiti lokhu yana ma-night gown saka ivo vaingoti night gain yena wayesithi night gain isuwo ndokutokurawo tichitiwo night gain lathi sakhula sithi night gain zvinobva kuna amai zvine pawa ka okusuka kumama kule tisingazoti power hatiso chirungu chacho sacabanga ukuthi yikho ndiri isilungu kuti chipo sakhona apa ndakanyora nechirungu saka vamwe vanokwanisa kunyora nechirungu mongonyorawo but abangakwanisi ukubhala lani bhalani takamirira jesu kudzoka kwake simelele ukuphenduka kwakhe ujesu we must discern kufanele sidisene kune vamwe vanhu vanouya kuzorasisa vamwe vanhu in the form of kunamata kulabanye abazi ukuzolahlisa abantu cherechedza ngokukhuleka kuti chinhu chauri kuteerera machiri ndechechokwadi here ukuthi khonokho okukholwa kikho mweya ngokweqiniso wediscernment mkereke yekwedu hauchisipo umoya wokuhlolisisa esichechi yethu kawusekho mama purezidendi ndauya kuzonamata kunoku kuseni ngize uzokhuleka mama ekuseni but chaindishamisa ndichokuti makanyora paprogramu yenyu kuti 5 o'clock kune rumuko ndizvo kuti ndaimama 5 o'clock sabe sisize ukukhulekeni but mu 5 o'clock rumuko rwuri pano 5 o'clock ukukhulekwa ekuseni kune vamwe vaishandirana mukhono kulabanye akade besebenzelane vachiita laini ekhoneni achinonamatiriwa nemunhu waasingazive besiyakhulekela umuntu unouya ongamaziyo kumusangano uri right wodzokera wane dhimoni haudziwa kuti ndiani awusabonjwa lidumoni ungamazi ukuthi vaingoti ngubani wakaona pane laini wotoona munhu ajoinira uyabona kule layini la esejoyinile ndanga ndichingoongorora zangu ndikati kochii ngihamba kuitika ngisithi kereke kanti yekwedu kuyini okwenzakalayo time yerumuko ndo time iri kunamatirwa nevamwe vanhu isikhathi sokubana size sizokhuleka yisi isikhathi esikhulekelwa abanye abantu kereke ine ine vanhu vasina midzi ibandla leli labanye abantu vakangona abangahloniphile vanhu tumberi kwavo iyanoyo utoita uchidzi engabona abantu abayithula esejoyina rimwe gore kune mumwe akanamatirwa khona uko omunye komunye umnyaka wakhulekela ekhoneni akatoinitiatwa satanism wainishiyethwa tiri pano isatanism pamusangano sikhona lapha emhlanganweni umwe anga ane kahobho kake apo umwe kalaini kake kanga kari omunye apo layini laphana mumwe omunye anga ane layini kahobho kake umwe kahobho omunye kake la abanye laphana muchechi iyoyi khona la havasina kutumwa asobathunwa haleluya haleluya mumwe akutozunzwa kuti ndiani andinamatira payeziya munoziva kune vamwe kulabanye ndiri kuti accept the uncertainties point number 2 point number 2 ndiri kutaura kuti kune vamwe vari kucalculata mazuva kulabanye abakhakuleta vachiti amalanga jesu ari kudzoka 2023
ukuthi ujesu uyaphenduka vamwe 2023 wakatorega kuenda kumabasa nokuda kwendawo idzodzo abanye kabasaya emsebenzini ngalokho iwe ziva kuti hakuna anoziva musi kana nguva akekho but waziyo chandiri ilanga kuita semukristu kodwa okwenzayo kumira njengomkristu panzvimbo yangu ndichiprepeya yikumira endaweni yami kugadzirira kuti jesu ari ngilungiselele kudzoka ngilungiselela ukuthi ujesu yeza zvekuti next year kana after 10 years ukuthi wakauzwa next nani year or 10 years wezwa ndinoti ngobani anytime any minute any Kuthiwa second anytime any minute any second vamwe vanotozvitenda izvozvo vakatogowa mbatya vamwe haleluya amen live in the light of his first coming hazviturikirika handeti kumugamuchira kwatakaita nokutya ukwamukela esakwenzayo nemaprayers atinoita tikamirira kudzoka kwakristu ngokukhuleka esikwenzayo simelela ukuza tichivavarira kukaKristu kuti zvose zvaakataura zvinoitika sisifisela ukuthi konke akukhulumayo kuyenzakala gara uri mupurezensi dzamwari hlala ebukhoneni bukaNkulunkulu haleluya haleluya encourage one another masikhuthazane mune nhamo dzinoshtupa mukati meupenyu munzira dzokunamata kulohlupho lwenzakalayo ekuphileni instead of sikhuleka encouraging one another kufanele sikhuthazane we are fighting one another sikhuthazane toita dzekunge matata akaiswa mukacontainer kana kuti magakanje kumbe amagaganje anawo ndevera ndeti haleluya amen zvinoita magakanje rimwe rikada kuti simukei rimwe rinodhonzera pasi kuyabe but kusukuma ndiri kuti kunedonsela phansi ngatiencourageanei let's encourage each other asikhuthazane nini tichiudza mumwe wedu kuti ari kudzoka jesu usarivara zvauri kuita sitshelani ukuthi uyeza ujesu pane mweya wendakaona uri kufamba mumakereke kulo moya engawubonayo ohamba emabandleni bhizinesi harina kuipha ibhizinesi kalilibi but vanhu mumakereke havachauyi nekuda kwamabhizinesi abantu emabandleni mumwe kabasabuyi ambotaura pano akati ngendabamabhizinesi pawakaita kunge waanani ndopawaakuita zvisina maturo lapho wawusenza kakahle kathesi ususenza mumwe ungaqondanga akabvunza akati omunye wabuza wathi pamunenge muri kuchipiri muchiita ma4 hours munenge muchimboitei nxa likulwesibili liyabe lisenzani what a question ngumuntu onjani nekupreya kune kuchitwe kuyabe kusenziwani kuprayer inogona uri wa7 hours tiri mupreya tichinamata chete siyabe sikhuleka 7 hours tichikotaura mutsvene mutsvene ngirozi zichitofamba so sikhuleka inglosi zihamba ngatikurudziranei kunamata mazuva ano asikhuthazaneni ukukhuleka ngalezi nsuku muzita rajesu haleluya rarama sekunge ari kuuya nhasi phile engani uyeza namhlanje live as if he is coming today phile engani uyeza namhlanje ukangoita sewazvipa mazuva so ungabukhangela amanye amalanga so unoona sekunge jesu akunonoka kudzoka engani sephuza nyamba ukuza ari kukurumidza kuuya kanti-ke uyaphangisa ramba uchiita zvakanaka point number 7 yala usenza kahle point number 7 rambai muchiita zvakanaka nguva dzose yala usenza kahle izikhathi zonke muzita rajesu haleluya do not lose hope ungaluzi ithemba kuti anonoka hachawi ari kuuya ukuthi uyaphuza ramba uyeza uri papozisheni yako yala usendaweni nekuti yakho jesu ari kuuya ngoba uyeza he is coming as a judge uyeza to njengebandla judge his enemies njengamatshetshi and kuma-enemy zakhe reward the faithful njalo sibe faithful kusithembeke uku ari kutonga vavengi vake ngapha uyayehlulela abezitha zakhe uku ari kuriwadha vari faithful ngapha usebantwini muzita abathembekileyo rajesu haleluya amen munoziva pendauya ndichinamata munomu ngisiza ngikhuleka la ndanga ndichioneswa zvimwe zvinhu zvisingagoni kuonekwa nemaziso enyama bengibona ezinye izinto ezingabonakali ngamehlo you enyama know kuti gotekwa rino rakakombwa nemaangels uyazi ukuthi lindawo igonjolozelwe ngama-angels ini ndafara because pandauya kuseni ngithokozile nsize that mwari reveal yourself in a mighty way uNkulunkulu ngambuleli nenzira isina kujairika nevanhu ngendlela engajayelwanga taona ngabantu sevhisi yemakuseni yaramba kupera nokuda kwepurezensi yamwari mbonile isevisi yekuseni nekuchiona kuti mukotekwa muno pawakagara ipapo wakatokombwa nevatumwa lapho hlezi khona paunoita sekunge zvaakuremera mutumwa ari kukuti come on uangeli sisizi sithi ari wokoyo kukuencourage kuti uramba wakasimuka uyale uphakamile chikonzero chakamirira kudzoka kwakristu isizathu simelela ukuza kwakhe kubva pamazuva acho vanhu babhatizi
amalanga omJohani kusvika Baptist izvezvi kuze kwela namhlanje by fire by ginya by force by thunder iri kuitika muchechi yekwenu by fire by thunder okwenzakala echurch but pane chimwe chinhu chandazevezerwa kule enye into engayinyenyezelwayo ndondiwari ndinotaura nekesefi saka kesefi inokurumidza iKCV iyaphangisa saka ndakutopedza ndoda kusvika padoda kuti tisvike takuda kutoenda ufike sesifuna uhamba kunodya ukuya kudla asi chandinoziva ndechekuti vamwe vachatadza kudya abanye bezehlula ukudla ini mubvunzo wangu unoti umbuzo wami uthi ndisati ndabvunza ngingakabuzi ndanga ndichiona vanhu vakabata zvimalambi zvavo bembona abantu bebambe but amalayithi malambi aive airi muhafu amalayithi ekuhafu mamwe ari mu3 quarters amanye u3 quarter mamwe anga akupera amanye amasephela izibanga pane imwe ari vision yambotaurwa pano ndatofunga izvozvo ivision ekhulumela vachiti gomo ranga rine miti imwe mikuru mwe midiki igodi belilezihlahla ezikhulu ezinye ezincane vamwe vane mwenje yavo yakuda kudzima abanye belamalayithi sefuna ukucicha vamwe mafuta avo akuda kupera amafutha sefuna ukuphela but ndinofarira inonzi new wine anointing ngithokozele kuthiwa yinyuwano mwari kana vakaregedzera mukati meupenyu hwako rimwe zodzo itsva unkulunkulu uzanikeza rambi rako richazara masikati ano pawakuenda kunodya lakho lizagcwala ndoda kuti utendere kuti uende kunodya rambi rako rakazara mafuta uhambiye kudla ilayithi lakho ligcwele wakazara nesimba amafuta romweya mutsvene ugcwele ngamandla omoya ane mweya mutsvene wengcwele hanye munhu auya kumusangano olomoya wengcwele kancithi umuntu oze emhlanganweni ndaseka zvangu mai nzombo vachiti mhleka umama uzombe esithi mama nzombo kuti taipuwa anonzi majini muchirungu anditi kuthiwa ngamajini ngesikhiwa mama ndimunonzi maichena nguva dzenyu yini okuthiwa laligqoka ngezikhathi zenu jini ijini jini retakazo masatani acho ando majini okuthiwa amasathane yiwamajini vaichena babegqoka babececa munguva yedu zvisingaitike izvozvo ngalesikhathi sikajesu kwakungenziwa lokho waipfeka coat of many colors wawugqoka amakhalasi hembe amaningi dzauya kuzotengeswa newaibva kumasvingo kuna vachoenda kunana manikalendo uzothengisa izigqoko dzinenge dzine mapechi eredi pingi yamakuti kana blocking mazuva ano abathi color blocking timucheka takasaririra tuye okungimalembu okulula lokhuyana vaikabatanidza kuti kaite kadhirezi uhlanganisa ukuthi kube isigqoko pane rimwe divi kanostretcha kwesinye side kude pane rimwe divi pane kasatani kamuchareva ikako kwesinye side kulelinye ilembu pane rimwe divi pane rimwe rinenge repitcoat engani ngele pitikoti kwenye ihembe side yekuendesa kusvondo iyoyo isigqoko esihambisa esontweni but mazuva ano ukaona munhu akadaro munhu anotaura kuti toencouraja mumwe ungabona umuntu onjalo anomudiscouraja instead yekumuencouraja uyamdiscouraja kulo ukuthi ayimcourage vakabviwa kure wasuka khatshana saka iwewe ndoda kuti mumbotaura mai ari pasaidi penyu ufuna ukukhulumela oseceleni kwakho kuti mimi mhai munoda kunyatsobatsirwa imimi uthi wena mama ufuna ukusizwa wena munombopota muchikangano kwamakabva uyakhohlwa lapho wasuka khona ukaona vaya vasingataure vaya ndo vasina kwavakabva ungabona lwana ongakhulumiyo kakwazi lapho asuka khona don't mind themo ungabi le ndaba labo vakakura zviri right wakhula kahle ndakambopinda imwe conference mufundisi vanogara vachitaura baba Ruzvidzo ngena kwenye iconference kuti musachitaura nhau idzodzo uthi ungasitsheli ndikarega muchitaura handina kuparidza ungaye kukhuluma kuti ndakambopinda imwe conference ndakapfeka mabhutusu ukuthi ngangangena enye iconference ngigqoka amabhutisi amen asi kudenga kuna mwari vanongosimudzirawo marombe ukwezulwini kulo nkulunkulu ophakamisa vanomboitawo izula kuti zvamuri izvodzo kufitwa nerigariya kudai ukuthi so khona okwayikhona ufitwe hadzizinyasa here idzodzo idzo asumusa yini kare lowo kwaitwa vanhu vanofitwa sezvomakaita izvi xa kulabantu abafitwa njengalokhu ndoda ukazofitwa wozoti mwenje wako uri kubaka ufuna ukuthi ungafitwa ubusisithi ilayithi lami liyalayitha One yini time. one time because hatirambidzwa kuchena kaisi mucheche kwedu ngoba kasiyalisa ukugqoka fesi phela yechikadzi ngaive yechikadzi wosvo ukuthi sinxangilapho kuti kana ukatarisa unoti awa ndiwo mai ava ndiwo ukuthi mai lo ava ngumama lo ngumama phela hazvirambidzwa kuchekerera tsiye awusiyalela ukuthengelwa dzikazoita kunge mamopo hazvichabudiswi zvino nhami zvinorambidzwa nhami kuyaliswa yini
azvirambidzwe kupoda-poda akuyalisi ukuzigcobagcoba asi chiziva chawapodera chacho manje kodwa kuti okugcobeleyo kana ndangoti zvangu pode uthi nxa ndikati sengigcobile mutende imba yamwari kweshe ndikatanga ndimlayithlami kuti mutsvene handichafunga zvangu podi ngaqalisa ukuthi pamusoro ungcwele nekuti kagaba kacho ndinako hangu zvokumbavhu ngoba ngilakho kana phela ndakachema imisodzi ikarira nemupodingi layiloba ingakhala ndinodzokera ndonotema ndoenda kubathing room ngiyabuyela ngiyageza ndakutotanga kusafesa ngiyeqala ndinodzoka uchita ukulungisisa seunge hapana zvamboitika ngiyaphenduke ngani akwenzakalanga lutho haleluya haleluya amen ndorangarira kwandaimboshanda ngiyakhumbula lapho engangisebenza khona ndaiti zvikandibata ngasithi ngwambamba ndoenda murestroom ngihambe ndosvika kurestroom ndoflasha so fike ngiflashe pandinoflasha ndinenge ndichinamata nxa nendimi ngiflasha ngikhuleka ngendimi ndichinondithathara boboboboshaba ngizitshaya indimi imwe muri mvura dziri kuti fafa amanzi esithi fafa ndochema ndirimo ngikhale ngikhonapho ndakapedza kuchema sengiqedile ukukhala ndotowaipa zvangu bese ngiwayipha ndototora tuponzi qalisa ipontshi kakutobuda wakuenda kureception semphuma ngihambe ehofisini saka hauna reason yekuti pandiri hapana matiki awuna reason othi lapho engikhona nechikonzero kukhulekwa chekuti mweya mutsvene waripo pese pese ngoba umoya wengcwele indawo yonke vangani vari kuti mwenje wangu wawe hafu wangani abathi ilayithi lami selibile unoziva kuti chii uyazi ukuthini dzimwe nhau dzatinochema nadzo deliverance hechichi indaba esikhala ngazo chipani deliverance chako lambi rako rikazara ilayithi lakho lingagcwala rikaita inonzi overflow lingenza kuthiwa i-overflow unenge wamune imwe realm uya ukwenye indawo wakunotora zvedenga zvichidzika pano usiyathatha okujakeni chilokuletha lapha kwendakambodzidziswa ndakadzidziswa kuti safundisa ukuthi kune type mbiri dzendimi kulezi type ezimbili kune inonzi ezendimi glycoloria ndimi kuthiwa iglosoloria kozoti kune indimi inonzi sinoloria ndimi kuthiwa izinoloria yatinoti indimi sinoloria ndo yatinotaura malanguages iya amazinoloria yekuti yesikhuluma unogona kutaura amalanguage shamsham chichina ungakhuluma isichayina ari pasaidi pako utonzoti Osaidi komechina yakho vauya hawu, nyamba yikho utaure kwenza chichina ukhuluma wai isichayina vari vari kuda kuti chinese iyi interpretwe nemunhu ari iChinese pasaidi inokhuluma pako ngoseduze lawe ndinogona kutotaura nendimi dzechindevere pano bakhona abakhuluma ngezindimi kuti zesindebele vaewa vainterpretava ukuthi njengalo interpreter ndiyo inonzi sinoloria yokuthiwa kana izinoloria takutaura pamusoro peinonzi glycoloria sokhuluma kuthiwa tiri kutaura iglosoloria ndimi dziya dzaitaurwa dzavatumwa sikhuluma indimi inoti kunyangwe zamathunywa ndikataura nendimi dzavanhu zinoloria ukuthi ngakhuluma nendimi kunyangwe zabantu ndikataura ziyaphela nedzavatumwa zigilosoloria ziyakhuluma ndisine ngamathunywa rudo iglosoloria diridere rinoti ngwerengwere ngisithi umoya oyingcwele dzenyu dzagarisa guys ezakho sezihlale kakhulu 15-20 years 15-20 years another mushumiri auya omwe mtshumeli uthi muri kuramba kukura kaimimi munoda glycoloria anointing ufuna iglasonolia munoda glycoloria anointing ufuna iglasonolia hanzi anointing newamwe amai ndakutopedza kuthiwa ngomunye umama sengigqiba zvakaoma kubaridza nguva yapera kuya kunzima ukutshumayela kungasela sikhathi asi zviri kutobatana ipapa kodwa kuyabambana hanzi wafambi mbiri dzanga dziri mumba madzo kuthiwa wayesesendlini yakhe ndokubva one abereka mwana wasezala umntwana after 3 days umwe ndokubereka mwana after 3 days omunye tutara wabeletha nhau iri kuna first madzimambo 3 kubva pavhesi ya16 ungabala amakhosi 3 verse 16 umwe auya abereka nhasi uyoyo obelethe namuhla ndokutsamidzira mwana wake ndokufa walala phezu komntwana wakhe wafa ndokumuka usiku wavuka ebusuku ndokuenda pachipfuwa chemwana ari kupfakanya wahamba esifubeni somntwana ndokutora ophilayo mwana wake wathatha umntwana akhe ndokunorarisa pake wamlalisa endaweni yakhe ndokuchinotora mwana akatonhora wathatha lowana oseqanda ndokunorariswa pachipfuwa chamai vaya wayafaka kumama lowana vataverenga panoti pakanzi wakati usiku hwasvika kwathi ubusuku sobufikile chikomba ndokuuya ijaha leza vamwe vakamuka vasina chokubatidza abanye bavuka bengekho kokulayitha muusiku mune zvizhinji zvinoitika ebusuku kunenge mukada okwenzakalayo hope hapana chamunowana ungalala ubuthongo kawutholi lutho but ladies I salute you waiti ukangouya muno unoona vanhu vachingonamata so wathi ungabuya ola uthola abantu bekhuleka lambi renyu
renyu riri kutozara overflow. liyagcwala ilayithi lakho liyagcwala Madzimai vayepo vakazomuka kwachena wavuka sokusile kuti vachichinja mwana nekumupa mukaka. ukuthi amnike umntwana Ndokubvaona emtshintshe chinhu ichi hachizi changu ichi. wabona ukuthi hayi lo mntwana Mwana atonhora sowami uyu handi wangu uyu. umntwana oseqanda Ndokubva kasowami vanotarira pachifuva chevamwe mai. wahamba esifubeni somunye Ndokuona umama mwana wavo aripo ari kupfakanya. wabona umntwana okhona Ndokuti uyaphila mai mandichinjanisira mwana. wathi unditshintshele Nawo umntwana ndokubva yatanga. umndaba yaqala Vachipresenta kuna Solomoni. bepresenta kuSolomon Vanoti tanga tigere hedu zvakanaka panga pasina problem. besihlezi kungela hlupho Vasati vaita vana panga pasina problem. sihlezi singela abantwana bengela Vaienda hlupho vachinoita mabasa avo but pava pasina problem. sisenza imisebenzi ethu kungela Problem problem yazotangira mumwe munhu achinjirwa. iproblem iqala omunye Ushamwari setshintshele pane humwe ushamwari hunofana kupera. kulobunye ubungane ofanele buphele If you are not careful uchapiwa chakafa. nxa ungekho careful uzaphiwa Wamwitete okufileyo kuenda neivhangeri kumsangano vachibva kuno. abanye bahamba lele bamabhangele Vanobva besiwa lapha vakodorwa nemumwe munhu akanditarira. uyasuka lomunye emzondisile ongikhangeleyo Amen, amen. amen Anodzokera chini musangano unombondiitira. ayabuyele sesithi umhlangano kawungenzelanga kuhle Nokuda kwekachidya chete kuchotoko. ngoba okwenzekalileyo emaziko Asi imimi munozozvinyanyawo. lani liyakubayenza Makabvirira kakhulu musangano uchitanga muchingozviisira chidya chete. lokhu sifakele umlenze Muchiisira mai avo mutsipa chete. ufakele umama lo intamo kuphela Aiwa chimboisira iwo kanyama yakanaka. umfakele phela la inyama enhle Akangobata spoon chete. Awu, Nzondora mpleti yamai avo. uyamfakela kuphela unyawo Iye anotora chinobatana nechidzwa chiya. yena uyathatha ndawonye yokuba Nezvinovadhipa. But ndoda kuti ndikuencourage panguva yemasikati ano. funa ukuyencourage emini Usanyanyisa kubatikana nezvidya. ungabi le ndaba le Mwari mlenze vachakupa nyasha dzokuti uchadya mataizi chete. unkulunkulu wasinika umusa othi uza kudla Kungoita kuphela kataimu kokungodya mataizi chete asina chunhu. ukudla okungela lutho Aiwa life inochinja. impilo iyatshintsha Aiwa life usaita zvokutamba nayo inochinja. impilo ungadlali ngayo Mai wauri iyatshintsha kuona vane hembe 1 ava. umama ombonayo Mai wauri kuona lesiwami vakapedza musangano wese vaine poloneki 1 ava. elepoloneki yinye Life hairambi yakadai vacherechedze panext conference. ilife yalinjalo Aiwa next after conference vatozadza baba mafuta avo azara hawo. engabuye egcwalisa Ndati amafutha after akhe mafuta amai avo azara ngemva hawo. kwamafutha esegcwele Aiwa mumwe munhu ngaatange kuprepare step yekufambisa. omunye kaqalisa ukulungisela istephu yokuhambisa Hallelujah, hallelujah, hallelujah. amen Ndoda kuti ungoita sewakasimudza lambi rako kudai. mfuna wenze so engani uphakamisa ilayithi Woti lakho Mwari zadzai lambi rangu iri. uthi nkulunkulu ugcwalisa ilayithi lami Handidi kubva kumusangano ndine chinhu chakafa. amfuni ukusuka emhlanganweni ngile nto efileyo Aiwa mai vachienda kunopresenta nyaya yavo kuna Solomoni. nxa usayapresenta indaba yabo Vanoti kusolomoni wakafa handi wangu bambo. uthi ofileyo kasiyo yami nkosi Variziwe mwana vanoti ndewavo. lowani uthi ngowakhe Mambo vanoti nhau yavo mai. uthi hayi indaba Ndombo isinzima vanoti ndipeiwo kuchekuchekesa Scott. nikani okokusikisa Vanhu vakati mambo waita sei? uthi wenze njani Nyangwe nkosi mambo wakapiwa wisdom wachirara usiku kanti iwakapfuura. inkosi yanikezwe iwisdom Kuti eseleni vakogadzirisa mhaka dzevanhu zvakanaka. ukuthi wenze lomunye Ndati kahle yako nhau ngainoperera kuna jaji chaiye Jesu. eyakho indaba izaphelela kujaji Ukaenda ujesu kuvanhu vanokudza kuti chakafa ndechako. ungahamba kulwana omunye kutshela ukuthi okufileyo Asi ngokwakho jaji Jesu vanokudza kuti chakafa handi chako. kodwa ujaji ujesu uyakutshela ukuthi okufileyo kayisikho kwakho Imama icherechedza ichinamato chenyu ndozvemaimboita here izvi. yikho lwawukwenza yini mama uqala Ndozvemaimboita here dzokushama ngai muprayer room izvi. yikho elalikwenza lisiyakuprayer Ndozvemaimboita here dzokuti kana tasvika pakupa munopa zvakadai izvi. yikho elalikwenza Mai usaqalisa. ndozvemaimboita here kare kuti makatanga kutaura nendimi pane zvaitika kumbe kai. wakhuluma ngezipho Mazuva khona ano yaya okwenzakala kuposta nayo. ngalezi nsuku Tati ndimi sizibhosta dzinofana kuva nedzinodudzira. indimi ukhona Kana dziri ndimi ochasisayo dzinofana kutokurapa iwewe wakagara. kufanele zikuthethe wena uhlezi Mwari ngaakubatsirei. unkulunkulu kakusize Lambi renyu ngarizare.
asigcwala ilayithi lakho ndongoda vari kuti inini lambi rangu raderera ndoda kuti vasimuke pavari ipapo othi yena ilayithi lami selehlile kaphakame mwari ngavazadzise izvichivo zvemoyo wako kagcwalise izifiso matambudziko zenhliziyo yakho ataurwa hanzi haasi kuzopera inhlupho ngasoze isu ziphele ndisichatopera tichibva pamberi pamwari thina ithe siphela sisuka phambi asingatigarirei kaNkulunkulu pana mwari kodwa kasihlaleni kuNkulunkulu tichitisena kuna mwari sihlolisisa kuNkulunkulu ndoda kuti ungoti mwari ndizadzeiwo nesimba renyu lambi ngithi rangu uNkulunkulu rapera ngigcwalise ngomoya oyingcwele aiwa ita mwari ndizadzireiwo lambi rangu ngigcwalisele ilayithi lami ndauya kuti mwari mundizadzire ndinokumbira praise team ichiuya kuno ngicela ipraise siza ngapha lambi raderera kairo mairo ilayithi olalo mama hamuchisina mafuta kaumo mulambirenyu akusela mafutha elayithini lakho unotozvinzwa kuti pandiri pano am dry uyazizwa ukuthi lapha you used to sengidry pray kuna vanhu vachipora imimi wawukhuleka abantu besina maiti makagadzirisa dzimba dzevanhu dzaimira imimi ulungisa izindlu bati zabantu mazuva ano zazisima akauya kwamuri imba yemunhu inofa kodwa abantu ngalezi nsuku bengeza kuwe indlu iyabhidlika shumba yajuda inini ndonamata osandaraboshika shumba yajuda dururainyasha mwariwe muri mutsvere shumba yajuda ita mwari ndizadzirewalambi shumba yajuda shumba yajuda shumba yajuda shumba yajuda oh muri mtsele shumba yajuda shumba yajuda shumba yajuda muri mtsele shumba yajuda tonamata shumba yajuda muri mtsele shumba yajuda shumba yajuda ndiri kunamata masikati ano siyakhuleka emini kuti lambi ramai vakanditarisa ngarimwetsere mafuta uNkulunkulu ilayithi lakho ngaligcwalisa ndinoti moto amafutha mukotekwa ngaubake siyakhuleka ngaphansi ndinoti moto kwalendende wajehovha mukotekwa ngaubake lekhuleka ngaphansi kuna mai kwalendende vane maishu zavari kuda kugadziridzirwa nemi vari kuda moto wajehovha lambi ravo ngarizaa athi ilayithi kakhe ngaligcwala avasisvina tariro asi jesu ndimitariro abaselathemba avasisvina simba asi jesu ndimisimba renu ukuthi awaselamandla bakamandla kujesu wemutsvene uNkulunkulu wemutsvene uyakhapha vanoprofita umoya oyingcwele uyaprofita vanorapa umoya oyingcwele wemutsvene vanodutsira hope umoya oyingcwele uyaphakamisa ubuthongo evesayeva vosikarabaya zvakanakira mweya mutsvene masikati ano silomoya oyingcwele bandla anoita inonzi self cleanse uyezwa kuthiwa yi-self haunidi any hand kuisa pamusoro pako ndakamuona achiita zvimwe zvinhu inini ngambone senze ezinye izinto anotokudhilivha wakamira ipapo kana lambi rako rekangosara uyakudiliva umi lapho nxa ilayithi lakho ligcwele let your living water flow
for my soul. Let your Holy Spirit come and take control. Every situation that is upon my soul, all my cares and burdens unto you I owe. My Jesus, you know there is somebody who anoints you. You know there is somebody who anoints mabasa. When you sit down, wari mo profita kasi pakati penu. Maya mutwana wakasara mumuno. Karaka ina wana direction. Iba yenyu ina wana direction. Wana wenyu wana direction. That is Sibara Chokarifa Mirababuno Arifano. Spirit of Jehovah Samba. Yatera Baba Saya Tatariama. Ati mwenje wako ngaubake. Ati mwenje wako ngaubake. Ilaiti lako Chamera mwenje wako. Kadela iswane Ita mwenje sako. wako ngaurage kuchima. Kadela iswane sako Ita mwari singatwisi. bata kuchikoripo. Kadela iswane Ati sako ninoti mwenje wako ngaurage kuchima. Iswane sako Nebuti singatwisi. ukazima dinoparara. Oba ndingatwisi uyapindika. Adioni Jesu. Ndinoda simba langu ya muchwenda rifambe. Ngarishumire. Tauriswa nangu ya muchwende. Ngavataure pakadzika. Ngavatiure kereke. Ngavatiure upenyu hwako. Mweya muchwenda wanodzora. Mweya muchwenda wanodzora. Uyapendera moya wewe. Tetetetere bobosa. Akaenda ishari kutsoka. Uyahamba wodwa Uzotora uzaphenduka. kereke isina maka. Uzothola ibandla elingelasice. Isina kwapha. Elingelasice. Yakazara namafuta. Egcwele ngamafutha. Ine overflow yamafuta. Elinamalayita lamafutha. Chakafa handi changu. Chakafa handi changu. Okufileyo ngasiko Chakafa kwakho. handi changu. Okufileyo ngasiko Handi kwakho. nechituna kumba. Ahambe lesidumbu Handi ekhaya. nedominant kumba. Angihambe lesidumbu Wangu ndiye ekhaya. mupenyu. Ngawami Holy uyaphila. Spirit mupenyu. Umoya wayigcwele uyaphila. Anotonga nesimba. Uyakhuluma ngamandla. Baboseteri yabosa. Mweya mutswedeka watirangarire. Asikhumbule. Ndoda kuti mai kufe vachitimbira ishe wakaenda. Esihlabelele Asi ari abahlabeleyo. kutsotsoka kutora kereke isingareme. Ukuthi uhambile kodwa Yakazara uyaphenduka. simba romweya mutswede. Uhambile uyasala engelamoya weyingcwele. Olosata masi akatarabosa. Ndichizosiya nguwa ino. Isichi isikhathi Kuna mama mpaka izo.
umama umpakayitswa vachifamba vachiuya kuno ehambe siza ngapha imbai munhu wamwari mweyamutsvede uri kubata basi silalelelwa Teramambo iri izwira rufara Natikaise asi tiapiteweka kudenga irarisi teramambo irari izinaruka Barai bateni, aye aye aye. Bana bamarisha, asi, aye abi, nega nega, kereke ya marisha. ngatidzokere ipamberi pamwari kuti vakunze nokuvatenda Simbonge. neshoko nemasikati ano muzita ngelizwi raKristu lemini Jesu ngegama hatei likajesu pamberi pamwari timurumbidze Sihambe hatei sidumise. kumutenda nemusangano wakanaka simbuza kudai ngomsebenzi umhlangano muzita omuhle raJesu Kristu ngegama likajesu kristu ngatimutendei Jehova Asimbongeni. hanya neupenyu hwako Ulenhloso lempilo Mutende yakho. Jehova mutende Mbonge, murumbidze Mudumise, mudumise. muzita raKristu Jesu ngegama likajesu kristu siyakubonga Jesu wethembekile Nkosi yamandla wonke siyakubonga besiyolungile baba ngalesi sikhathi isandla sakho baba sinomusa isandla sakho baba sinomusa isandla sakho baba sinomusa asembesa basiyolungile munye lamunye siyabonga baba ubukhona bakho siyabonga baba ukugcwalisa amalampethu siyabonga bayingcwala ngokusakha siyabonga bayingcwala ngokusifundisa ngegama likaJesu ophilayo rababashakamandarabasaya reteterebashikamandarababotsa riatarabashakamandarababotsa in the mighty name of Jesus baba mwethembekile uyasabeka baba siyabonga mhlangano omuhle kangaka siyabonga baba langesitsha sakho othe wasisebenzisa amandla nodumo lobukhosi mabunikwe baba esihlalweni sakho esingcwele ngegama likaJesu haleluya haleluya angatise maoko pamwe chete siyifake izandla ndawonye neshoko raburukile simbonge masikatano ngelizwi elehlileyo emini muzita raJesu ngegama likajesu bulula chaya impululu lamakhwelo simbonga ujehova simbonga tayitiro ngoba zvakanaka senzelwe kahle rega ititendezwe kare sibonge njalo mama mai ovasiya Ruzvidzo umama uovasiya ngavi Ruzvidzo vakuitirei zvakanaka unkulunkulu akwenzele varamba kahle vachikukufudza imberi eyale kudlulisela phambili vachikushandisa nenzira ekusebenzisa yakasarudzika ngendlela ekhethekileyo tinotenda masikati ano siyabonga emini ndofunga time dzetu dzapera ngabona isikhathi sesiphelile tinotenda rega ndisire yekela sichiyele kuna cheleti wedu kucheleti wethu tichipiwa ziziviso sinikezwa izaziso muzita raJesu ngegama likajesu Amen. Amen. Ndingaiti ngotenda Mwari. Hoti sibonga uNkulunkulu. Ndichisira vesecretariat nguva. Sichele besecretariat isikhathi. Vana mama vedu vachibuda. Bomama bethu bephuma. Amen. Amen. Mazvita Siyabonga.
masikati ano tine zviziviso zvishoma. Emini yanamhlanje lezaziso silutshwane. Tine mazambiya anongwa Silamalembu adojiweyo. vauye pa-information desk vazotsvaga majira avo. Libuye ku-information desk lizodinga amalembu enyu. Tiri kukurudzirwa zvekare Siyakhuthazwa njalo. tisasiya majira pamachezi. Singa Tiri kupa ma-ushers basa risiri necessary. Pane maamburela anongwa zvekare. vachipfuurira mberi nezviziviso, regai tingokuzivisai kuti tiri kudzoka muno nenguva dza2:30. Tazvinzwa here tichifamba? 2:30. half 2 siyaphenduka lapha. Kana